tikasvika kuma8 kumapurisa ndobva taakuvhunzwa zvakamira sei tichitsanangura kuti isu inini ndikanzi nemurume uyu vhura mombe iye tsano wacho achitotaura kuti shuwa chinyerendeka mudzichi vhura mombe. Saka zvese izvo zvichinyorwa, saka tikapedzisira takungoti mumwe achipinda achisara rwani, mumwe achidzoka, mumwe iwo achikambosara vari vegani tichitonzi hombo, iwo achinzi izvo suspect vachitaura kuti chinyererani namusosi mukwasha wake. Saka zvadaro tikatanga kuma8 9 10 11 12 to 1 dzeusiku ndipo tikabva tadzotswa futi kumba. Musei mande makuseni ndikatotanga ndatokumbira imwe shamwari yangu. Musei mande makuseni pataenda kundotsvaga munhu. Mombe dzedzi tikazonzwa information kuside kudiyo tichitonzi mombe dzedzi dziri kuoneka kuno funga mubaiwa tikatosanganawo futi tikatovabvunzawo futi. Ndobva tatenderera vatadzishaya mombe dzedzi musei mande asi information tatainzwa vatadzoka kumba ndo zvanzi no panapo pauya jogonya pana pamupurisa womuvhireji zvikanzi atouya pana patanzi zvanzi mangwana mudiwa kumapurisa tikati ko zvinge zvikadii kuti titange taenda kusaidi kwangu kwatisati tatsvaga zvikanzi vandatoti mangwana chindisire mvura ndigeze imi chiende pana pano pamapurisa ndizvo zvikaita mupapawo. Saka zvadaro adzimai angu akaenda kundovabvunza ndozvanzi kuti auya tanzwa chinzi vanhu vari kuda kuvhwadiwa futi kumapurisa zvikanzi no ine ndafonera tsano vatanzi zvanzi ende kundotsvaga mombe kana matsvaga mombe mudzoka muenda kumapurisa zvinenge zvineiwo makusena ine abva ndatsvaga futi vakomana vange ndinavo vandikabokumbira veve vatapinda munzira nomufana wangu izuva rere tikazoenda tiri 5 vataenda vatadzwana mombe kunonzi kwabari makuseni vatadzwana mombe dzedzi tike titori naye murume vatatoti mombe tadzwana muri mese tiri tese ndobva ndafonera muringai sabu kuti assignment mombe tatese tadzwana zvikanzi chinyerere enda mombe dzodzo kumba kwadzina mombe dzodzo dzino mhepo kuti alright ndakutofonera vamwe vanga vari kumba takuvafonera paipai foni dzichiramba vandazofonera hanzvadzi vadzimai vangu amadzinga ndobva wadaira foni ndikati tsano ndatese mombe tadzwana zvikanzi kupi tsano ndikati tadzwana kunonzi kwabare patakuuya. Saka murume uyu pataitsvaga mombe dzachina ipapo aitanzi zvanzi isusu mukwasha wangu musiyaiwowo ndikati saka ini ndotya here kutsvaga mombe nenharo kuti mti musiyaiwowo ndizvaaitaura. Nyaya yako iri pakuti murume uyu akakukanganisa nokuisa mazwi ekuti iwo imbavha shure mokunge mombe dzaunga wavhura dzakarasira mukwasha wake dzashayika dzazovhurwa newe wakabatira mukwasha wake ndizvozvo ndoba nenyaya mukuru wangu. Ndaida nguya pauri iwewe usati wapindura mombe madziwani uri mese wakazoita sei? Mambo wangu inini wanzwa mubvunzo wangu mubvunzo wenyu nanga mubvunzo ozotaura pfungwa dzako. Tawana mombe isisu tichitsvaga tese chinangwa chedu chendiri chetidai tawana mombe nokuti mombe ininione nditori suspect pamunhu taitotsvaga mombe ndati wadziwana teerera nyatsoteeresa zvandikuita wawana mombe wakazoita sei? Tawana mombe takadzokera zvekare kumapurisa kune kwakatakapiwa kuti endai munotsvaga mombe takasvika takataura navo tikati mombe dzedu tadziita sei tadziwana kumbavha uyu naine ndotori naye mushure aiwa ndati mapedza mombe dzapo wakazodzoka here kumbavha uchinokumbira ruregerero kuti shamwari wona wanga wakusviba nzi ndiwe wakadai but mombe dzadzadii zvadzo dzadzadzokera kwadzakabva. Tinotenda mambo nyaya iri apa inyaya yekuti inini handina kana chimwe chandakataura ndatiwa zvinhu here zvandabvunza ndati iwe wakazoenda here kumunhu uyu anova munhu wamamuchisaspecta ndiye munhu akaba handiti vamaona zveshuwa kuti munhu uyu haisi mbavha imombe dzadziri murodhi kudzokera kwadzakaita se kwadzakabva makazoenda here kumunhu uyu? Inini ndakange ndinaye ndakatotaura naye ndakatondisa mombe dzashayika pane pamuri usiri kunatsoka handiti muchirimo muno handi dzinovhurirwa kuseni dzoenda dzozotsvagwa manheru uyo akanzi avhurire chete mimozotsvagani ndopakabva shayika chi mombe ndopari kunzi mimi uyo akakubatsirai kutsvaga mombe dzenyu
madzoka chicha makazoita inini mambo wangu Nuri ndianga suspect. Ndianga ari suspect. panduda kuedza kutsanangura mambo wangu ndepekuti uyu Iwewe mumoyo handina kana chinhu chinoitika. Iwe unononoka kufunga murume. Ndaifungudzwa kuti vanhu vese ava vangada kukuudza zvokuita. Vanhu vese wakaedza kunongedzera kuti aiwa apa hapana nyaya yanga iripo chine kuti ashamari paipai mfungo wanga ndinawo hausiriwo shure hako hande kumapurisa ticha kuti amombetadzwana nani nemubi yangu nyange makaenda uyo akachiexpecta kuti ndikumbiro ruregerero kwanditi ndiri mbava handisiri ini ndakamunanga Ndiani? handinaombotaura Akanangwa naye naye. akatonangwa nemukwasha wangu ndiye akauya kusvikoti mombe dzangu dziri kupi zvavakabvunzana ipapo ka Mukwasha ucho ari kupi? aripo pano ngauya akaenda kupolisi ndiye muridzi wemombe handisiri muridzi wemombe. muridzi wemombe ndiani ndiye ari ipapo handisi Ane pamwe here imi baba pamukambo uise suspect andizve. Ane pamwe here pane zvinhu zvamukamboshaya zvinokwanisa kulinkai kune uyu kuti imbava musati mamisa paususpect. inini handina linkage iwe nekuti handina nyaya naye so naishamari iwe ndokati uyu ndiya mombe dzangu dziri kupenya ndokanongedzera kuti ndiye mbavha ini Aiwa, no dimba. wakati chii I'm sorry. nyaya dzaudare so Ini pandakanzwa kuti mombe dziri kushayikwa. Ndakabvunza kuti dzashayikwa nekuda kwei. anga muridzi wemombe padhiani Ndini. wanga wadzisira Dziri mombe dzeroora. wanga wapani Ndakadzunza kuna atezvara wangu. Dzakatakurwa kubva kupfungo kumusha kwedu. Ndobva dzauya bva ndadzisiya kumaoko mana atezvara. Wakwasha wangu wakadzitakura. Ndokwakauya wakadzisiya mumaoko maatezvara. Ndisati ndawapa ini. Ndakati ndichauya tozo. iwe wakapona ndinovhurira mombe Nimukwasha uyu. upi Uyu. ari kupi Pamusoro yechanganiro. Alright, vakomana Inini tingapedze makuenda- nguva ngatikumbirane ruregerero I think ndopane issue posi tikatenderereka ndationa nyaya yakarebesa mombe idzi dzakabva kure kaidzi handiti Yeah. dzasati dzasvika maoko meava handiti Dzadzayeswa mumaoko masekuru. dzaifanwa kuenda kwadzaenda dzaifanwa kuenda Dzanga kunani dzasvika pamusha. Asi yehuma yanga isati yaenda. Tatakamirira utezvara wangu kuti atanga abhadhara mombe yake yehumai. Yangu ndochizoya ndosuma kuna atezvara padzashayikwa mombe. one day It's 1 day, 4 days, 4 days, 3 days. Friday, Saturday, saka Sunday, naimkuru Monday. anofanwa kuperekerera pandiwo Saka Pamusoro yechanganiro. Inini magarisana yandoita nomurume uyu. Tati panapa nepakemba. Nipamba paki. wanzwa mubvunzo wangu ndati Mati anofanira kukumbira regero ndiani? ndiani ndoupi Ndiuyu anofanira kundikumbira regero. kwete wati kuisawo wozoya mumba aiti kwaudzona dziripo kuti zvaaida kuti zvizadziswe saka angasiri wrong kuti mombe ngadzive dziri papi dziri apa saka ava kana variyoka kumukumbira regerera ndione pane nyaya yakaoma iwewe ndiwe baba ipapo handiparama mhuri dzako kana uri pamusha uri baba handiti pfungwa dzevana vako dzakasiyana siyana pakaitika chiitiko ichi vamwe vana vako iwewe vakataura mashoko asiriwo kuna next door wako iwe ndobva zvapinda munzeve mako kuti next door wangu anzi mbavha sababa waifanira kusumuka kuenda kumba kwomurume shamwari zvakataurika zvakadi zvaitaurika pamusoro pako pandikumbira uregerero tinotenda but iwe unogona kuita zvipi izvozvo saka uyu manje wamuona akwira daro sumuka ingu achida kutsvaga kuona kuti ndiye ari romwe here Ndaungotsanangura sure. uyu murume uyu kuti mumuti vhura mombe kuratidza kuti makagara zvakadi dai mamusina kugara naye zvakanaka handifunga kuti ungambomuti vhura mombe dzaiswera mudango inini mambo wangu ndosaka manzwa ndatika ini handitogara kumba zvese zvakaitika izvi uri kuedza kuoma musoro ako but nyaya iyi naitingaite 10 minutes nyaya iwewe nyaya yakarwadza nyaya yakarwadza murume uyu sori zvenyu nyaya yakarwadza murume uyu ndeyekuti makamuzosvika kuinda mapurisa kana munhu achina mapurisa angati chii ndabirwa chii hati utazi kuti nyepera naye papa
munhu kana aenda kumapurisa aenda kumangana chindaita sei ashaya mombe dzangu nokuda murume upi uyu yesuspect wacho iyeyi handiti kana mapurisa pavaita uyu vaizomubvunza statement dzake uyu kuti iwe chitaure mombe dzakafamba sei mombe dziri kupi ndakutaura kuti uyu mani mombe dzakashayika aitoita mhosva alright ndakupa nguva but wazvipinza munyaya pana dambudziko ndiripo bozi ndikubvunza nyaya ndekupera regerera ndandoda kutaurawo kudaro mombe dzikushayikwa kwadzakaita kai ndakabvunza kuti dzavhurwa nani zvikanzi dzavhurwa naachinyerera wapuwa mvumo yekudzivhura here zvikanzi aiwa havana kupuwa mvumo yekudzivhura ndo zvakaitika vapuwa mvumo here yekuti vavhure mombe zvikanzi aiwa havana kupuwa mvumo pamusoro mapurisa ndikubvunzwa ya sitting cause kukudzirwa kuda inimugara mukati mevanhu ende mukati vemachaya anodziya ndikati vapuwa mvumo hamudi kudyawo mbudzi zuva ranhasi vabatire mbudzi vanhava vaite hunhu ndikati vapuwa mvumo here yekuvhura mombe kanzi aiwa havana kupuwa mvumo yekuvhura mombe dzanga dzaakusundwa here aiwa dzadzisiri kuchengetwa ko zvino zvadzazoshayikwa saka dzafamba sei ndikati regai ndiuye pedyo ndinzwi pandauya pedyo bva ndabvunza wachinyerere makavhura mombe here ehe mava mapuwa mvumo yekuvhura here kanzi aiwa ndikati ko zvino zvamakazodzivhura dzichifanira kunge dzichengetwa mava madi kuzodzitarisawo wakati handina kuzodzitarisa saka taiti tikabvunza ava vaitaurawo zvakasiyanawo neava vari kuti ava pamvumo adzimai wacho vakataurawo zvimwe chete ava vakataurawo zvimwe chete saka inanda kutofunga kuti zvimwe kuda pamwe tezora wangu ndeyaakutondirova raundi nekuti ndakambounza imwe ikashayikwa mashayikiro akangaita dzimwe nhatu idzodzi saka ndopandakazoti ndikati aime zvamukuta zvinhu zvakasiyana panapa ini ndisati ndapara mhosva kana kunongedza munhu ngatimboendeyo pano mutemo titsanangure nyaya ini kuziisa kuti pane mombe dzashayika ndobva tazoenda ndakasvika vakanditi mune vari kunongedza here ndikati aiwanda munhu wandiri kunongedza asi mbocherechedzawo pakati pedu kana pane wamazona ane mhosva mozobata henyu pakanonoka kufungwa vakuru mari pakanonoka kufungwa pfungwa dzangu ine dziri kuti mombe dzashayika nhasi panofanira kuitwa 4-5 days mombe idzo dzichitsvagwa ndika tichida kuonekwa kuti dziri papi nokuti mombe nato hadzisi mombe dzekutamba nadzo right pa5 days paifanira kuwanika maresults kana maresults azoshayika ndopaakuda mapurisa kuti vapindire but mimi hamuna kumbotora nguva yekutsvaga vanhu vakangoti mombe dzichishayika vatotanga kunzi pakutoitwa zvemapurisa pakutotadzisa vanhu vacho kunotsvaga mombe futi idzodzo vachinzwa kudiwa kumapurisa zvinova zvisirizvo ezvinozvi mombe dziri kungofamba ende mombe inoziva kwayakabva hati mukuona kuti dzaa dziri murutu yekuenda kumusha kwadzo but zvaita manje kuti musha wako iwe nowavo mutadze kugara zvakadi zvakanaka makanonoka kufunga paifanira kupuhwa mazuva okutsvaga chinhu kuti chionekwe kuti chiri papi so chinhu chakanyanya kutibata changamira ndechekuti mashayikiro akaita mombe yekutanga ndo mashayikiro akaita mombe iyi zvakambonzi yabuaebhura wachinyerere bvayashayikwa apa zvikazonzi wachinyerere ndo wadzivhura saka zvakangotibata kuti kati zvinototi china friday saturday sunday rechifo ndo patakazokati hatingapomera nemhosva inini maonera kuzvakuona kutanga chakatadza bhosi haana kusungisa munhu mutemo unotaura kuti panguva yashayika chinhu panguva iyoyo unoenda papolisi wozivisa kuitira kuti pachinhu cheiko bhosi paunozoenda wakazoenda chimangara after 4 days unozobvunzwa nzongo pachapta chineiko ndekuti mukoma wangu zvakaitika ndezvewewe kuti uyo ari kuzoti ndaita kuti uyo apurisi kuti akanongedzwepo makaita mupurisi uyo makati uyu here ndiye akapa mombe kana kuti polisi ndiye akazoona kuti pautachi hwenyu ane mhosva ndouyu hapana akaonekwa nemhosva akaonekwa nemhosva ndi akanzi akasuspect ndiani ini ndinda kupindura shamara akasuspect pamusoro changa mapurisa akati pari zvino hatina vatiri kupa mhosva tiri kungotora mastatement iwe taura zvako mombe dzakashayikwa sei pamaziviro ako iwe taurawo zvako mombe dzibva dzazowanika adzo mombe bva dzazowanika saka apa problem iripo ngatipedze nyaya ngatirege kutsvagirana nyaya ini mafungira angu ini ndingoti
ukaona munhu uchivhunduka pane zvimwe zvezvambeke zvaitika uyu murume akavhunduka nekuti mombe kutanga akambenge aishaya mashandikirano akanga ari right kunoripota mapurisa in time pane zwi ratunguri zvingapaparira kuti in time ndo rakanga rine basa akazvita in time nekuti akanga ane history yekuti zvakamboitika kwaari ndiri kungokumbira baba iyi nyaya idzi guys asi nyaya kana muri maneighbors pane vanonzi magood neighbors saka imi musarudza kuti muda kuita mashimurutu magood neighbors here kana maenemies inini mambo wangu nemurume uyu handina kana dambudziko iwe kuzvisa good neighbors chiita zvinova kuti zviitwa gara ako kumashure mwana wamai kumbira nerege ari kutofungidza kuti iwewe ndokangomisa mapurisa ende ndoda kuti vaona kuti uyu murume uyu akwira dare afanira dzoka mari yedare kozi chinangwa chakangada kukuripisa iwewe tikamona sina mhosva ende haana mhosva uri mombe dzakawanikwa patini handigoni kungoripisa vanhu hapana nyaya ndingaripisire vana ndei nekuti mombe dzawanikwa nekuti iwonga umiswa pamujenya kuti ndiatora uyu ndiye akanga aisa munhu pamujenya nekuti angashaya mombe dzake aiti pakati penyu muri vairi uye angamboita suspect kaoni ndiye apisa mombe sasuspect ndimuri tu inini pamusoro yechangamiri isusu patikuenda kumapurisa vaitobvunzwa vari vaviri kunzi suspect ai mapurisa anobvunza mese munobvunzwa kudai mombe dzikasishayika ai mese munobvunzwa kumbireregere kuti nyaya ite kupi iri mugonogara apfugama shamwari kuno mutemo totopfugama kupiraregere bosi kupiraregere ende mugara zvakanaka mudzorera munhu mari yedare wazvinzwa mugare zvakanaka andizvi iwe uya iwe shamai boston ivamumisai 35 nemari yebhasi handizvozvo afamba rega itorwa iri 40 kuti zvifambe akabatsira kutsvaga mbezvakaifana ngoitika ifana ngombosendora zichaona kwatazodziwanira aita